Pane chitiko chinoshamisa chinoitika munyika yeMozambique. Zatiri kuona kuti vakomana naFilipe Nyusi naDaniel Chapo, vakomana ivo vari ngori vaviri ndo vangosara voga. Takuona kunyange nemapurisa chaivo abva abuda pachena muvhidhiyo rakepchiwa ratakuona kuti kunyange nemapurisa havachadi kutongewa nemukomana anonzi Daniel Chapo kana vakomana veFrelimo. Saka pina mashoko anobuda achinyorwa panapa ndoti subscribe like turn on the bell icon. Pane chitiko chinoshamisa kwazvo chatikuona pahendi yekozo wamuziva kuti the Children of Zimbabwe War Veterans Association vari kuexposa aiwa nhau dzicorruption dziri kuitika aiwa munyika. Vanouya vachiposta this video ramuri kuona vonyera vachiti Mozambique updates, protesters ordering police to beat a Frelimo dressed doll. Tinoona kuti zvamuri kuona mufananidzo aiwa vakomana vanosungirira that doll ramuri kuona chidhori icho vachipfekedza marigalia eFrelimo. But then tinoona kuti maprotesters anoshedza mapurisa oti you must beat that door. So zvamuri kuona mupicture muchiona that officer achirova chidhori icho chakapfeka marigalia Frelimo. Zvabva zvinonzi kubuda pachena kuti aiwa kunyange nevakomana aiwa vari kuonekwa kuti mapurisa vatoneta neFrelimo havachotombodi vakomana vana Daniel Chapo. Zvatongobuda pachena kuti maprotest atongova successful. People they are not being allowed to protest vasina vanhu vanoenda against navo kana kuvabata kana vakaoma down. Zvatoona mapurisa anozikanwa kuti ndo vanochengetedza mutemo, ava ndo vanoenforcer mutemo. Kana mapurisa achinge aakuside kwemaprotesters, what does that mean? Zvongoreva kuti aiwa kunyange the co-accused wacho or that person aiwa anenge ari very very wrong. Zvinozobuda pachena kuti aiwa vakomana naDaniel Chapo panguva ino ngavachisiyira zvavo vana Venancio Mondlane vamhanye chinhu. Tudze mafungiro enyu noti kudii pamusoro pechitiko ichi. Vanhu vese vakamirira kuti aiwa vana Chapo aiwa vachiresigna zvavo vachisiya matomo. Kuti subscribe or like or turn on the bell icon.